Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamuramba muchitipa. Tiri panapa patiri kukurukura pandinoda kumbotaura namama. Mama makadii? Tiripo makadiyo. Tiri nani. Mama, nyaya iri kutenderera yekuti hanzi kuno kuChipinge ndo kune vanhu vakabata bata zvakanyanya. Munoinzwawo here uye munotiwo kudii nayo imi muri kuno? Variko vakabata bata, asi hazvitauri kuti kuno kuChipinge kwega ndo kuna vanhu vakabata bata. Kune nzvimbo dzine vamwewo vanhu vetinotozwawo kuti vakabata batawo. Alright. Dzisiri dzemuChipinge chete. Dzakaita sedzipi dzamunonzwawo muri kuno? Dzatinonzwa. Panewe nyaya yatakambonzwa yeku musiri muno muChipinge? Musiri muno muChipinge, asi kuti ndakangana nzvimbo yachona. Zvekutoti munotozezawo vamwe? Tinotozvizezaya nekuti kwana Harare takambozwa kuti kwazi vanhu vari kugurwa zvikunwe here, vachiita kuti munhu atoonekwa atozopfuma aane mari yakawanda. Asi tikada kutarisa panyaya iyoyi munoziva kuti yanga isina chokwadi, munhu akatotaurawo nyaya yake akadhakwa? Takangozvionawo mafoni zvichitaurika, saka takangotiwo pamwe zviri kutoitika. But saka muri kutiwo kunoku zvekubata bata zvishoma kana kuti hakutorina? Zviri kunoku zviriko, nekuti kutoriwo nevamwe vanhu vatinotozivawo vekungoto unotoona munhu achitengesa matimati nemavheji kuno watosimuka, watova nemotikari, watoaka imba. Saka zvinhu zvatinotoonawo kutoti ichiri mari here kana kuti zvazvekubata bata. Kutoti munhu nezvaari kutengesa hazvisi kuenderana neupenyu hwaakurarama. Hazvienderani, hazvitomboenderani zvamutose. Kureva kuti zviriko futi kunoku kuChipinge? Zviriko. Alright. Zviri kunoku. Alright. Imi munepo pamuzi here vanotobatsirawo zvakaita sekupawo mishonga yekuti zvinhu zvingotanga kungofamba? Ndinovaziya. Alright. Alright. Zvekutoti munhu akatoenda ikoko anotono zvake zvototanga kufamba? Zvinotofamba zvakanyanya. Asi hazvizomudzokerere here zvakumukanganisa kana kuti tinosichinzwa vamwe vachiti semwe nyaya yatakafambira kudomboshava iri kunzi mhuri yakuchifa, vana vakuchiita marombe nekuda kweurombo hwababa? Zviri kutoitika. Zviri kutoitika kune misha dzakawanda. Zviri kuitika kuti zvinenge zvakutozovadzokera. Kana vakakanganisa kuzvishandisa zvinhu zvachona, kana kuti munhu wacho unenge azvitora ofa, zvinenge zvakuchikanganisa mhuri inenge yadini yasara. Ndofunga muri kungozvinzwira mhuri yeZimbabwe zviri kutaurwa panapa kuti aiwa zviriko zvakare, nekuti kunonzi hakuna dunhu risina varoyi. So kunoku mama wabvuma kuti aiwa kunoku zviriko zvakare. Kunyangwe mataurirwa zvinozoitwa pamasocial media zvichizowanzisa kana kuti zvichizoita kakuwedzeredza. Aiwa, maita basa nenguva yenyamati paikukurukura. Zvakanaka.